guys, hai people nofara here kanyaya kari panapa guys kanoti siririse kanorwadza kozi mamarriage mukana zvakusvika pakudaika guys paipa pashata chaiko chaiko saka hey mudzimba mamuna wemera mushi hanzi chakafukidza dzimba matenga. Sazvotoda nyasha dzamwari kuti mwari pindirai mudzimba vanhu vari mamarriages mwari ngavapindire kozi hei zvinhu zvachona kana munhu akusvika pakuzviuraya kuzvisungirira nenyaya yemarriage hazvizodi kudaro hazvidi kudaro guys nyaya iripo yakamira yakadaiwo pane murume wekuzhombe uku akazvisungirira pamba patezvara vake kubudikidza abata mukadzi wake achidanana nechi neumwe munhu saka nyaya idzi guys hazvizoperi mushi hazviperi mushi munhu wachona ndowamuri kuonawo picture iyo nyaya dzake iona then nenyaya yachona irapa nyaya dzakuverenga guys munyatsokuzverenga muzvinzwire kuti hei zvinhu zvachona zvazvitori serious munhu kuzvisungirira ndokuinda ndozvisungirira pamba patezvara kuti mwana wenyu andichita guys pakaipa chaiko chaiko asini maonera ndozviita guys chero wapinda mudambudziko rakaoma sei usazvizirira nokudzosera mwana wevanhu kuti chinda hakukumbakwa pane kuzvisungirira because haisiyo solution kuzvisungirira hakuna kunaka because iye anotongosara futi achitongodi achitongoita izvozvo iwe wadiwa toenda paya saka kudzosera mwana wevanhu kuri right pano kuti woenda iwewe kumba kwemubereki wemukadzi wako wondozvisungirira guys ngatisasvika pastage yakadai saka tinongoti mwari ngavadi ngavapindirewo mamarriages vapindire nevanhuwo ngatihwisisaneiwo tisachitana mumamarriage tsvakirana zvikomba hazvizoperi mushi ndochandangoya nacho guys nchiti thank you kune wese akasubscriber to this channel nevasati vasubscribe nchiti thank you nesubscriber yenyu yamuchaita pano ndo pachanel pachona pasina imimi ine handipo saka subscribe kuitira kune zvinyuwani zviri kutevera musadarikirwa musajambiwa thank you guys.